Hi guys, welcome to our channel TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Queen tatelicious vespeaker reguva vauya nerimwe guva vari kudedzera kuti pashinjavha akamitisa muningina waHillary Makaya. It's been a minute. Nhasi ndakauya ndakapfeka makara. Vanondiita wastak, zvatozvokumbotanga because ndosingonhonga. Ndinouya kungonhonga, but I just had to. Kuri kupisa. Muinbox mangu muri kubvira nenyaya yaJava. And you know, zvinokuita naJava usually handibati. Because Java is a bit, let me just take a chair, but let's do Java today, But anyway, murikupisa mastreets nenyaya yekuti muningina waHillary allegedly ari kunzi ane nhumbu yaJava. Zvino handisi kuziva kuti ighost raYolanda here Makaya muningina waHillary rakandi approacha, but ndaenda kuprofile kwemunhu uyu harizi ghost because titori ne 1000 mutual friends, which means this person's account is real. Ataura zvaataura akati Queen ndakaitiswa nhumbu naJava, Java ada kuti ndibvise nhumbu, and Java akaengaja mukoma wangu Hillary Makaya. So my Coco has the gist. Ini munongoziva inini zvinhu zvenyaya dzevanhu, then just hi tate, hey hanzi pacha, handinyanyori zvenyaya dzevanhu, especially then ndisina hanzi gugugugugu zviri sei Queen, I'm good vasikana ava. I'm trying to figure it out. Painyengwa Hillary Yolanda anga atonyengwa karere, kana kuti akatanga ndiYolanda handisi kuziya. Because mahure marare kandi munoziva kuti Hillary Makaya ihure chichi chakapiwa chigaro chokuita face of Kariba paipai amva amamira amva adhimotwa mahure marare. Pachandisiri kuziva ndechekuti manje kana uchihura unosvika pakunhumburiswa mukoma nemuningina mahure vese vari 2. Vana vanenge vakafirwa vabereki kwaMakaya vari kwere zveshuwa here. Baba namai vaHillary vapenyu havasi vakafirwa here vanhu ava, hadzizinerera here? Dzinenge nerera sekuona kwangu, because Hillary nanhingi uyu naYolanda havana baba. Sekuona kana mai chaiko hapana musha usina nherera zvavo, but idzi nherera dzisina order. Because wakaona mukoma wako muningina wako achinhumburiswa, iwowo hakunoengeja. That's how it is. Nditegerewo mai koko Queen hesipina kuti amaiwa ndangoti rega ndingobata ndichimboti vanhu makadi. I'm not getting it, to tell you the honest truth, but because I have missed you and I want mina ndivhure handisi add vanhu paFacebook pangu munoziva, but let me do this. Let me add. Let me do. I don't know how to add manje. Ndovhura sei ndakapedzera kuadd vanhu kare. Check your inbox. Ndaona my inbox mese muri kuti Queen check your inbox. Ndakuona imese. Ndovhura sei nayo request. How do I? Yeah, pakavhurika. We are in a 2 cents. Ndoda mai Coco vauye chingozvitigaga because ndaenda kuita live show kunonzi kuInstagram. Musandara kuswera nasi. Ndakwenda kuInstagram, then ndakwenda kunonzi kuTikTok, because mazvanotambira kuTikTok. Inofanira kuisika. Hanzi tafadzwa, yes, ndikuona marequest. Good. Amai Coco ngava request. Because vari kuziya gist. Hure rangu rekuAmerica iro ngari request so that tingoti gaga. Ndasina ndakupfeka mix and match here. I love you too. Can you add my Coco? I want to add my Coco because my Coco anenge ane gist. Greetings, nai kani Queen, hi people. Ndiripo, ndiripo. Handisingoda ngobudikira, but munofanira kuita live every day, ndiri ku TikTok, because TikTok is more like kacha whatever. But anyway, I'm alive and doing very well. Like I've announced nevanhu vekuTikTok because ndinamwe mafans ekuTikTok. So Queen musanetsane namaititi. Ndikati kana Felicitas ndiani nditanga ndiani ngachindiposta tikanzi Queen ignore a fool to avoid noise. So for the sake of my TikTok fans, I gave them my word kuti handichanetsane nani
mai Tanatswa. And Chinese na mai Tanatswa. So if my Tanatswa want to post about me or wants to fight, let her fight. Because I gave TikTokers my words to say, imina mai Tanatswa. Kati ngosiyana vanhu vakati inyararezve tozoona mune chingopostwa nokudeni chino. Then I say it is well. Hans uri kublinga wena. Aiwa nyaya yekuti ndasada ukaenda kapfeka hembe makara because vanhu vakati dhuku uri kumecha nebhutsu dzemeruni. Saka ndatrial because yakati vanhu ekoti ai chaka ndakanonga chino ndikati because ndine zvihembe kazvandei ndakanonga kumupedza namusvezve saka ndechitangozvikacha zvino ndikafunga makara ndikafunga zvandakaitwa chiti Christmas tree sezvinonzi. But anyway handichanditaura zvakawanda. Hanzi Queen, I have something for you. Uye kuseri kana wapedza ndine zvangu please. Zvangu no, handisi kuita nyaya dzevanhu. Maikoko auya ndikandise Maikoko come darling. Timbonzwa Java nyaya yekuti how true. Handisi kumuona Maikoko wani. Vanhu varikuda kuedwa vanhu kuze kumuda kuedwei uruze vanhu unokoda zvinhu kuda kuedwei Maiko anzi Amanda munyaradzi wangu kuzvirisei kuda kunyaradzai madii hamuziri mufanira kundinyaradza hanzi tatonondinyaradza imi ndiri kundondinyaradza hanzi ndokugona I'm sure guys mazvinzwira mega queen vedu gurundoro vachitaura kuti pashinja vakamitisa muningina weHillary Makaya. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel.